Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Zvichiteera kushayika kwevanhu vatatu vakawira mugomba resuweji kuno kubudiriro 3. Nhasi uno tadzoka zvakare pamba pari kuchemerwa umwe wevanhu vakashayika pamusikana anonzi Talita. Tataura nababa vake vativo vanotenda zvikuru, havana kana mashoko ekutenda navo landlord wepamba paigara Talita. Ngatinzwei baba vachitaura. Baba, tadzoka zvakare. Nhasi uno tirikuona kuti panzvimbo paipe pakawira vana iye mwana wenyu imi musikana iye zvinoizvi pavharwa. Tingade kuziva kuti iye zvinoizvi masvika papi pakufambira kuti musikana avanoradzikwa. Zvamanje manje takanga tapiwa mukana nevecouncil vachitizoni vachatibatsira kuti tikwanise kuviga mwana, ndo vatakangomirira. Hamuna here zvamafambira kana kuziva kuti mwana achanga achizoradzikwa kupi? Takangomirira matauriro vakanga vachiti vachatipa grave nemabhasi. Iye zvinoizvi takanzwa kuti tichitaura nasekuru vaitiwo vari kufambira vakanzwa kuti mwana afanira kunge achiitwa postmortem. Postmortem yakaitwa here uye kana yakaitwa yakataura kuti kudii? Postmortem zvayakanga yaitwa yakanga yanzwa nemusi weFriday, but nesoro kuma 6 toti kuma 5 takazofonera zvinzi aiwa chiuya mutorechi mutumbi kubvira nhasi. Saka nanhasi asekuru vemunhu ndokwavari. Saka izi nanhasi handisati ndaziva kuti vari kuuya nemutumbi here kana kuti havasi kuuya nemutumbi. Tirikuona kuti kazhinji kacho panoitika dambudziko tine vakawanda vanobatirana nesu vanenge vachitibatsira kuchema nesu. Nhasi uno tikuona tadzoka kuno kubudiriro kunova kwaigara mwanasikana wenyu imimi. Pamba paaigara vakubvumidzai here kuti munge muripo makaungana muchichema mwanasikana wenyu kuzosvika pamuchazomutora muchienda kwamuri kunomuradzika? Vanhu vepamba paaigara mwana wangu kutaura chokwadika, handikwanisi kutaura kuti ndingavati chii. Vakandigonera zvisingaiti nekuti vakandipa mukana wekuchema mwana wangu. Vakandipa mukana wekuti kana kubvira panapa mutumbi wake uchibva uchiita kumakuva. Nanhasi vanhu vese vakaungana venharaunda inei vekomiti yese vari pamba paaigara mwana wangu. Zvekuti nhasi vanga vakatomirira vachifunga kuti mutumbi uri kuuya muchizopfuurira kuenda naye kumusha. Nanhasi vatongoripo ndine tikubata navo pane zvese each and every step iri kuitika mukati meupenyu hwemwanasikana. Tiri kuona isusu pakapararira mwanasikana wenyu kuti iye zvinoizvi pavharwa. Chii chamungade kutaura? Tinongokurudzira kuti council semashandiro yagara ichiita kuti tivepo ndivo. Saka tinongoti ngavagare vachingoshanda mashandiro avagara vachiita, but ngavaite basa ravo richipera kuitira kuti tisawaneke tichishoterana panyaya dzemhuri. Tine vana vadiki especially mucommunity, ngavashande zvinhu zvinopera. Hatina kana ini specially kwandiri handina chandoti pane chavakuita chakaipa. Chakaipa chekuti ngavapedze basa kuti vana vedu vararame. Mwana wangu mwana wavo, kuchema kwangu kuchema kwavo. Saka ngavaite basa rinopera. Ndozvandinongotaura kuti nini devapedza mabasa. Sekutaura kwandamboita mashure tinoona kuti patinowirwa nenhamo haticheme tiri tega. Tine vazhinji, vamwe vanouya vachitibatsira, vamwe vanoisawo ruoko. Imimi vamungade kutenda vaisa ruoko parufu rwaTalita ndeva? Ndinoda kutenda kumunhu wese anongonzi mubereki nekuda kwekuti akabereka. Wese angoisawo ruoko rwake pamusoro paTalita Munda. Mwari ngavamudzosere paatapudza ngapawedzera buzaraji. Isusu kuuya kwataita kuno kunhasi tatumwa neveDiaspora Insurance, avo vati varida kuchema pamwe chete nemi vachibva vatenga zvishoma-shoma zvavakwanisa kutituma nazvo. Chii chamungade kutaura kune veDiaspora Insurance? Tinotenda nebasa ravaita, muchingoti pavatapudza ngapawedzera. Tataura zvakare nalandlord nevavakidzani vakagara naTalita vakati kunyange vakanga vagara naye kwenguva diki asi akanga ari munhu aigarika naye. Ndosaka ivo landlord zvisina kuvaremera kuti vanhu vauye vaungane pamba pavo vachichema mwanasikana. Vana mama tauya pano uye tanzwa kuti iye zvinezvi muchiri makaungana makamirira muchifunga zvimwe zvichida mutumbi waTalita uchauya nhasi pano. Chii chamungade kutaura pamusoro pekubatirana kuri kuita community? Inini ndinongoda kupa kutenda community kuti vaita havo vatikuta, vaita havo vatipawo chikafu chekuti tidye tiri patakaunganira mwana wedu. Ndinongotendawo naizvozvo.
Kazhinji tinonzwa vanhu vachinzi aiwa landlord akati amuchemere pano, asi mimi tanzwa baba vachitenda kuti vada kutenda chaizvo kuti mati mimi kunyangwe kubvira pano mwanasikana anokwanisa kubvira pano. Chii chakusundai kuti mimi munonzwa kuti akanga ari munhu aigara achiloja panapa asi ngauya yake even vanhu unganai muchimuchemera pano? Ini chandisunda ndechekuti dambudziko hariwire mhuri yekwamunda chete. Ini ndinogona kuwirwa nedambudziko iri ndiri kwandiriwo. Nekunzwa kana sekuziva kwandinoita zvinonzi mabasa ako ndo anongokutevera. Saka ndakaona zvakangokodzera kuti handina chandinobva uye ndakatodzidzawo kune vamwe kuti kubatsira chinhu chinongodiwa muupenyu. Ndosaka ndakava pamvumo yekuti itai henyu basa renyu rose kusvika mapedza muri pamba panga pachigara Talita, panove ndipo pangu paanga achigara. Uye kugarisana kwandanga ndakaita nemwana uyu anga ari mazuva mashoma 11 days dzandangomuziva idzodzo, asi inini mwana uyu pandakamuona anga ari mwana anga akasununguka, anga achigona kugarisana nevamwe vake mune zvakanaka. Mwana wandakangogamushira zvakare semwana wangu nekuti nditoriwo mai vakabereka. Ndakangotora dambudziko iri riri rangu nekuti ritongori pamba pangu. Tiri kuona migero, makomba anga acherwa ese avharwa, asi kuvharwa kwaaita zvauya mushure mekungwe papararira vanhu vatatu. Chii chamungade kutaura? Inini ndinongokumbirisawo kuti vanhu vekanzuru kana vachiita basa ravo ngavaite nemazvo vachikurumbidza kuita sei kuvhara, nekuti nesuwo tine vana vadiki vaitotambira vachimhanya ikoko, takatorohwa nehana chinzwa kuti vanhu vawira, takatofungidzira kuti nevana veduwo pamwe vaita sei vawirawo bhozi nguva yacho iyoyo taitovatsvagawo. Asi toda kutenda Mwari nekubata kwaMwari, toda kukudza Mwari kuti aiwa vakatichengetera vana vedu. Tochemawo sahwira wedu Talita uyu aive munext door wangu. Zvakatibata tanga sina hedu mazuva akawanda taziwana, but airadzika kuti aiwa munhu aigarika naye ende munhu anga ane hunhu kwazvo. Patakauya mitumbi miviri yakanga yazivikanwa kunzi ndeyanani, wechitatu yakazozivikanwa kunzi ndiani, zvaita sei? Ndiani akaziva kuti ndiye akanga ari wechitatu? Wechitatu uyu akatozozivikanwa patove rimwe zuva ratodarika. Ende munhu uyu haasi munhu anga achigara kure, asi nenhau yekuti munhu ane achimuka achienda kubasa kwake achidzoka, zvakagona kurasisa vanhu. Kana landlord wake chai akanga aripo asi akatadza kumuziva nekuti hapana aiziva kuti akawira rini. Ava vaviri ava vakaburitswa mumvura mumadhaka umu zuva ravawira, asi uyu airatidza kuti ane zuva rakewo ega raanga awira, saka anga achinja zvakapa vanhu kuti varasike fesi yake. Vakatozozviziva mushure mekunge vatowanawo chitupa chake kuseri kwefoni, asi tinongofara kuti akagona kuzivikana. Foni akanga ainayo paari yakanga iripo pazvinhu zvaakanga akapfeka here? Hongu anonzi anga akaipfekera muwest make, ndomanga muine foni, ndomanzwiro andakazviita. Chitupa chake changa chiri kuseri kwefoni nelicense, ndomanzwiro andakatozviitawo. VeCity Council meya vachitaura vakati City Council ichaita zvakawanda kubva patransport yekutakura mitumbi nezvese zvichadiwa. Tataura nemhuri mbiri kwanisa kutambidza zvinhu zvabva kudiaspora insurance, vatenda chaizvo. Diaspora Insurance, peace of mind guaranteed. Dzitauyawo kunoku tiri kuona kuti nhasi tanzwa kuti maswera muchifambira nyaya yekuti mukomana akapararira pagomba rakanga rakacherwa iro akawira imomo. Tingade kuziva kuti iye zvinezvi masvika papi, ndeurongwa hwamira sei? Urongwa izvezvizvi tiri kuti ava kupala yenyaradzo, takati nepolisi yenyaradzo, saka nyaradzo yatora board today. Tichaita memorial service mangwana na10. Zvinhu zvizhinji zvinochokuita nemapaperwork nechichichi, I think all is done. Vanhu vese I'm sure by now the word takatambikita tichazviita Friday because
hospital yakanga yambotudza kuti postmortem ichaitwa neFriday, but eventually it was miscommunication. It has been done today. Saka for now I think all is ready for us to go kumusha tinomuviga kupikitako. Kazhinji paonita postmortem wada kuziya kuti munhu ashayika nei. Imi postmortem yabuda here, yabuda ichiti kudii? Postmortem results abuda aruradza kuti akashaya suffocation nenhau yekuti anga asingachakwanisi kufema adonherawo. Zvoratidzawo kuti akazama nepaaigona napo kuti azviponese, but nekuda kwesituation yanga iripo haana kukwanisa kuita make it. Imimi hukama hwenyu naSoul wanga wakamira sei? Aiva munin'ina anoteerera chaizvo. Semukomana anga achangouya muno Marare achimhanya-mhanya achidini, tichitotarisira kuti zvishuwa mukomana uyu achange achitozotangawo mhuri yake ave munhu ari successful. He was a good guy. Even kuungana kwakaita community muno zvinoratidza kuti he was a good guy in his area of residence. Imi makazvinzwa muri kupi? Makazvinzwa nguvai? Makanzwa here nguva yakanga achangonyura mukakwanisa kumhanya kuno kunguva yavaiedza kubatsira Saul? Ndakazvinzwa kuma-around 8:30. So takatomhanyawo tichitofunga kuti tichaita maplans ekuti tinokwanisa kuretrieve mukomana. Takangoassume kuti maybe chingori chigomba, but patakazosvika paground wakaona kuti hapabudiki ritori gomba hombe. Zvichireva kuti nguva yaiedzwa yese mukomana aipinda mukati achizobuda nemitumbi, muchinzwa kuti haasiriye. Nguva yese iyoyo makanga muripo? Process yese yakatanga tatosvika, and ndikawitnessa maevents ese aiitika ipapo. Saka kusvika vawana mutumbi wekutanga, wechipiri, kwakuzosvikawo pavakazowana bamudiki. Chii chamungade kutaura nekuda kwekuti rufu rwevanhu vatatu ava rwazonungutsa nyika yese, uye zvarwadza kuti vanhu vakanyura panhu pekuti vanhu vari kufunga kuti dai pakaitwa either kuratidzwa kunzi pane gomba, dai vakakwanisa kupavhara, ingadai nhasi tisina kusvika pachiitiko ichi? I think for the meantime nyaya yemadai inogona kusanyatsoshanda, but chingori chidzidzo chatinogona kuwana kuti mukusiyana-siyana kwemabasa even kwatinoita, ngatingoisai moyo yedu ipapo, then tomeka sure kuti taita nemoyo wese, tapedzeredza, uye also tichingotarisa kuona kuti ma-safety precautions atingaita ndeapi anoita kuti basa rimwe nerimwe zvaro rifambe zvakanaka. So ndo maonero andinoita kuti nemabasa akasiyana-siyana kwatinosenza ngatingoisai moyo panzvimbo iyoyo, then tongomeka sure kuti tatry our level best kuti tikwanise kuseva upenyu. Chii chamuroda kutaura? Mimi tinoziva kuti patinowirwa nedambudziko tine vakawanda vanouya kuzobatsira. Vamungade kutenda vabatsira parufu rwemunin'ina? So far totenda community, that's the first thing. Yakava nesu nguva yose yatachizama kuita maprocesses aya. Tinotenda Coach Rambo, he sacrificed. We understand kuti diving it should be in water, but yanga isiri mvura, which was also so much risky to him. We want to applaud him for giving us closure. Dei kuri kuti tisina kuwana body, I can tell by now tingadei tiri pane chimwe chinzvimbo. Tikutendawo even council, they are doing their best to try and assist on this predicament. We are yet to see some of the things, but I want to believe they are taking responsibility of the funeral. Some of the issues they said they are going to cover, and we are yet to see, but we are hopeful that council would do. Then we want to also thank the corporate world. They have really been supportive. We have seen on social media, we've seen everywhere where people are sending in their condolences, some sending in through help and everything.
even this insurance, diaspora insurance, we want to thank you very much for this assistance. It was going to be very difficult if all the people who have participated have not participated. Thank you. Iye zvino tasvika pamba paigara Shalom uyo anonzi aishanda kuservice station. Mai vepanapa vaigara naye vati pavakanzwa kuti pane vanhu vawira vakatoendako, asi vakadzoka vanhu vasati vaburitswa. Kuzoziva kwavaita kuti panzvimbo iyi pakafira mwana wavaigara naye wavakanga vatotaura naye musi weSaturday. Zvinhu zvichiri kutongovabatana nhasi. Aigara panapa ainzi Shalom. Tatane 5 months tichigara tese. Paitika incident, paitika accident, pane here pekuti makati ndikushaya kuti mukomana ari kupi? Munhu wekuti maimuona mazuva ese here kana kuti hazvina kukuvhundutsai zvichida pamwe basa raaishanda raimboita kuti musaonane? Ndakava nekubatikana kwakanyanya because mukomana uyu ndakaguma kumuona Saturday. Ndiye ndakaguma kumuona. Sunday akabuda ndakumuona. Ndakaguma kumuona Saturday. Ndamuona Saturday ndakatotaura naye ndikati bamunini zviri sei ndaitowa chasvikanzi abhogulesi bva abuda. Plus munhu yawo wekuti aimboshanda achiita zvokuti anoita mashifts manheru nemasikati. Saka semunhu anga asina mudzimai futi asi munhu wekuti ndaigara ndichicheka kuti munhu zvaabuda haana kudzoka sei asina kudzoka kana kuti azobuda nguvai. Saka zvinhu zvokuti handina kunge ndakazvitarisira kuti angava ari umwe wevamwe vanhu vari ikoko. Ndakangoti munhu semazuva ese anodzoka zvake. Mukomana uyu aishanda kupi kwaita kuti dzimwe nguva oshanda masikati dzimwe nguva manheru? Aishanda kuservice station. Kupi? Iri padhuze here? Uye nzira kwaakazowira uko ndo nzira dzaaishandisa here achienda kubasa? Kwete, aiti anoshanda kuCedric kwaEglena. Ndambobvunza hangu kuti service station ipi. Uku kwaakazenga awira ari uku ndakazongoitawo zvekufungira kuti bosi mukomana every Sunday kana ari off aiti anoenda kuchechi every Sunday. Pamwe pacho aiti anonamatira kumufakosi, pamwe vaiti anonamatira kana kubudiro 1. Saka ndakazongoita zvekufungidzirawo inini kuti munhu anenge aibva kupi? Anenge aibva kuchechi. Ndozvandakafungidzira. Musi waburitswa mitumbi vanhu vachingofungidzira vaiti vamwe ava ndevechidiki asi umwe ari kuita kunge munhu wechikuru. Imi mungaziva here kuti mukomana zvichida renji yemakore kuti enga ari kumakore api? Inini ndichimubvunza mukomana uyu achitanga kugara pano, ndakamubvunza kuti bamunini makura sei uye mune mudzimai here? Akandiudza zvokuti ane 34 years. Ndozvaakandiudza inini. Saka inini pakazenge paakunzi kune vanhu vadonhera mukati. Ini ndofunga muno mubudiro ndini ndakatova munhu wokutanga kunzwa nyaya iyi. Ndakatomutsa vanhu usiku kumapasti 10 kuti vedu hanzi kune zvaitika uko handei. Ndakaenda but inini miri yangu yanga isiri kuita zvakanaka, ndakabva ndakurumidza kudzoka. Zvekuti pakazoburitswa vanhu ava inini ndakange ndisipo. Handina kunge ndavapo zvekuti dai ndakange ndavapo ndikadai ndakatoziva kuti uyu mwana wangu. But zvakandidzvengesa. Zvakandidzvengesa ende ini ndakatozozviziva nezuro kuti ainge ari mwana wangu andaigara naye ende ndakava nekubatikana kwakanyanyisa. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Akazozikanwa sei? Chii chakaita kuti vanhu vazive kuti ndiye uye vakazoziva sei kuti anogara panapa? Imi makazoziva sei kuti ndiye? Makaziviswa nani? Ini ndakazongoona hama dzacho dzaakusvika vakundibvunza kuti ndo panogara here Shalom? Ndikati hongu. Zvikanzi inini ndine munin'ina waShalom, ava ndive kubasa kwaShalom. Tine urombo, ndiye mukomana wevamwe anovakawira kumasewage. Ndakarohwa nehana, ndakapererwa, ndakashaya kana zvekuita kana zvokutaura, ndakaita time ndakanyarara ndisina kuvadaira kuti nyaya muri kutaura kuti chii. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti inini ndiniwo umwe aita ma up and down achienda ikoko, asi handina kunge ndaziva kuti mune mwana wangu. Pane mwana wangu pavanava. Ndozvinhu zvakava zvinyowani nezuro, but zvinhu zvaitika marimwe zuro, but nezuro zvakatanga kuita zvinyowani kana nanhasi ndikutadza kuzvigamuchira. Ivo vanoti vakaziviswa nani sei kuti ndiShalom akanga awira mumasewage? Handina kuita time yakanyanya navo ndichivabvunzisa zvese, bosi vakangouya vaitofonerwa kunzi kasirai.
but zvairatidza kuti vanenge vakafonderwa nepolisi nekuti ainzi anga ane ID yake muhomwe nefoni yake nemakisi ake emurumu ake maigara. Saka handina kunyanya kuwana time nawe kuvabvunzisisa sevanhu vaimhanya, vakangoya vachitora hembe dzake dzekuti azonochinja. Iye zvino izvi mungakwanisa here kuti tsanangura kuti zvamira sei, vari kupi, ari kuchemerwa kupi, vakuzivisa iye here kuti ari kuchemerwa kupi, ari kunoradzikwa kupi? Hongu zvese izvozvo vandizivisa kubva makuseni tanga tichikomunicata. Saka inini nyaya yokuti ndine tuvanawo tudiki tundakundikana, but murume wangu anga achibatana navo, ndinovimba kuti vari vese kutaura kunoku anga achitaura kuti achaenda ikoko, hanzi ari kuradzikwa kubhindura. Zvekuti kutaura kunoku vanofanira vatobuda muno muHarare kana kuti havasati. Ndane time hangu ndisina kukomunicata. Chii chamungade kutaura mama? Tiri kuona kuti injodzi yakaitika, asiwo pari kuratidza kuti pane vakanga vaita basa vakasiyira panzira, zvichida ingadai tisina kusvika patirapo. Chandinoda kungotaura ndechekuti takarwadziwa, ndakarwadziwa, takarwadziwa uyezve senyika, zvekuti dai zvaizobvira kukumbirisawo kana kune vanhu vekanzuru kuti dai zvaibvira zvaigoneka pese pavanenge vangobatawo basa ngavatrayiwo kupedza, kana kusiyawo vaisawo saini inoratidza kuti apa panhu pari dangerous sei. Ndinovimba zvingatibatsira nokuti ndinovimba akasike kutanga zvinhu zvakadai zvichiitika. Kune dzimwe nzvimbo zviri kuitika tinogona kusazvinzwa asi zviri kuitika kwakawanda. Saka chikumbiro changu ndechekuti vanhu vekanzuru trayai nepamunogona napo kuti mukabatawo pamabata pedzai, kana pasingapedzeki ingoisaiwo sei nekurodza kuti panhu hapari dangerous. Ndinovimba zvokuti dai pakafenzewa panhu ipapo, munhu akaona kuti pakafenzewa pakakomberedzwa pari kurodza kuti hapapindike, munhu anodzoka kumashure. Ndo chikumbiro changu chandikakumbira kuti dai vaedza nepavanogona napo, nokuti tarwadziwa. Chiitiko ichika chakarwadza seni zvangu ndikutotaura kuti chitori chinyowani, nekuti kubva nezuro pandakatanga kunzwa kuti mwana wangu munoziva panoitika zvinhu unenge uchienda hako tichirwadziwa, asi paunozonyatsoziva kuti zveshuwa mune munhu wangu arimo, unova nekubatikana kwakanyanyisa. Saka ndanga ndichikumbirawo shuwa kuti dai vaedza nepavanogona napo kuti vakacherawo makomba vosiyawo vavhara. Kunotambira vana zvekuti pamwe taigona kutozoti nekufamba kwenguva dai pasinawo kuzokurumidza munhu aonawo paiperera vanhu vakawanda. Saka ndo chikumbiro changu ichocho chandinacho.